Masquera say Muria Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kanakarike kutanga kako kuya panino channel. Please don't forget to subscribe. Kano chingwa gareva subscriber. Don't forget to comment and share this video. Nasi Muria Zimbabwe takuigira inyaya ya Thokozani Khupe. Boni kwa nasi kunyu build, kunyu parliament building. Uko kwanga kuni swearing in yema members of parliament. Pama pictures za Buddha a Thokozani Khupe. Shewa pa social media. Ndafunga marungu na picture up. Ma Zimbabweans aba Arabs akuva consent ne status ya wa Thokozani Khupe ndofunga ma pictures atata pesera kuona wa Thokozani Khupe vanga vakasimba ndofunga mbona picture rapo red before but now tuona picture vakaratidza kuti vanga vaslim vanga lose weight plus vanga chiratidza kuti vari a bit frail muri Zimbabwe picture iri ma pictures aya circulate pa social media and a lot of Zimbabweans who were concerned kuti chii chiri kuitika kuna wa Thokozani Khupe all right here but is she well or not vanhu vakawanda vasenda mageto soon messages vanhu vachishikira kuti ndofunga Kenza vabatwa ne cancer bozi mazuva pfuura vanga vakataura achiti vakambo ita breast cancer asi yakazorapwa ikaita zvakanaka saka vanhu vachikira kuti breast cancer yadzoka ndokuambirwa ma pictures arapo muri Zimbabwe ashare pa social media ndo tudzeyo zvamurufunga pamusoro pema pictures aya muri Zimbabwe ndo nyaya tata kugira muri Zimbabwe tichingoti we hope kuti vatokozani kupe she is well we hope kuti zvese zviri right kuna vatokozani kupe muri Zimbabwe kana vasiri kunzwa mushe tichingoti please send my ghetto soon messages in comment section muri Zimbabwe thanks for watching kana usati subscriber please don't forget to subscribe kuti tirambe tichikupa nyaya dzakadai so muri Zimbabwe.